pamusoro changamira. Nyaya dziri kutaurwa idzi ini handidzizivi. Hamuna chamunenge mataura makangoti ini handidzizivi. Nekuti nyaya inorambwa nezvikonzero uye inobvumwa futi nezvikonzero. Makangoti imimi maedzwa chikafu mungoti handisi kuda zvisina chikonzero. Hamudzizivi, hamutori nawo kana chekuita padziri, hamuna kana kutombobva makadzinzwa. Ndozvamuri kutaura. Nyaya idzi ndiri kuti inini handidzizivi, ndakambodzinza ndakataura ndikati nyaya dzamuri kutaura inini handidzizivi. So nhasi dziri kutaurwa futi, saka ndiri kuti inini nyaya dzandidzizivi. Zvishungu dzangu ndandichida kutoona akazoona nowandakapa mwana wacho aripo achitaura kuti wakandipa mwana ndiyeyo, uyu ndiye akatoona uchitipa mwana uyu, totaura ipapo. Asi mwana uyu imimi munomuzivawo? Mwana ndomuziva. Mwana munomuziva? Ko uyu akunzi akamuridziwa mwana uyu munomuziva? Womutovaziva. Ariyaniwe? Chitete. Aritete. Panga ndati ava vasati vapinda zvapadikiri vanoenda kuda ndepekuti mati ndaidzinzwawo dzichitaurwa ndizvi. Makadzinzwa dzichiri kutaurwa dzichiisa zita rei mukati? Ehe, makatorawo action ipi? Wezi inini ndinoti inini ndikanzwa kanyaya ichitaurwa inoenderana neni inosvibisa kudai kuti wakadanana natete vako, handingoti zvandainzwa hangaingonyarara izvoni pasi pamera ziso. Ndine action yandaitora kuti changamira munzwawo uyu zvaari kunditaura. Inini handizvide deformation of character, inini handina kudanana, saka makatorawo action ipi? Pamakazvichita handina action yandikakwanisa kutora nekuti hakuna akandinongedza kuti iwewe ndozvauri kuita. Ndaingotaurwa nechikuhwa, saka handina munhu wandaikwanisa kuzonangana naye. Zvaitaurwa ne? Nemakuhwa. Nyaya inonzi inotaurwa nemakuhwa inobuda pamuti wakaita sei kana kuti pachidhina chakaita sei? Izvo handitaura kuti makuhwa anenge asina zita romunhu, saka handizive kuti. Imboteerera pichana. Izvozvi munomu vanhu vakagara vangatobuda naye vachitaura kuti tanzwa nyaya yanga ichitaurwa nemakuhwa. Makuhwa munhu here? Chichii ichocho? Masoro. Chinonzi makuhwa chichii? Mataurwo yaiitwa ndomasvikiro yaiita kwamuri changamira. Yauya nopasi pamera ziso. Haina munhu wayauya nayo kuti inini ndini ndakaona izvi. Saka ndo zvakafanana nozvaiitika ipapo. Zvaingotaurwa zvisina munhu ari kuzvimirira kuti inini ndini ndaita se ndaona zvinhu izvi. Saka handina zvandaikwanisa kuita. Iwewe usarambe zvine kauchenjeri kasina basa. Nokuti kana tichitaura pasi pamera ziso, hatitaure kuti pasi apa panomera ziso rinouya nenyaya dzako. Tinenge tichitaura kuti auya nenyaya dzako hatisi kukuudza, dzinenge dzatouya nemunhu watinoziva. Kana tichitaura pasi pamera ziso, hatitaure kuti pasi apa pakatomera ziso rakakuona uchiita zvokuita. Tinotori nemunhu akatouya kubva kuvhileji kwenyu achitaura nyaya idzi dziri kufamba zvakati zvakati. Saka iwe neguhwa racho une papi pawakanzwa iwewe? Nokuti kana uchitaura kuti ndakangonzwa nemakuhwa, handinyatsonzwisisa kuti kana uchiti wakanzwa nemakuhwa iwewe uchiiswa munyaya, iwe uramba wakanyarara uko avoida kuti nekuti makuhwa. Mune rudzi here rwavamwe vanhu vamunoti ava vakaburitsa nyaya hadziteerwe nekuti ndiwo vacho ana makuhwa vacho? Hazvirudzi hazvina hamuna ka sakuroti wakatozvinzwa ndokubva washayiwa action kuvangoti anotongozviti makuhwa. Isusu haiwa takatida kumbotaura neweshamwari tozviziva kuti nyaya haimedzeweso chitorogonosa kuti chinodini chinodzipa. Uri kunzwa baba vako ava? Ndo baba vako ka wanzwa mataurire avaita nemabvunzire atavaita? Vashaya kuziva kuti rodhi tikaibvunza kuti inoenda kupi, ivo vachigara ipapo vatadzamuzira kuti inoenda kupi. Upanzwa tokozenda hanzvadzi yatete wako yadudza kuti iyo iwewe uchidaro nhau dzacho dzauya nhasi idzi dzaiitika mumaziso mavo achitoona yakaitika zvechokwadi. Saka muchidimbu baba manzwa ka uyu ano awandunza akatorwa nomwana wenyu momuita chii? Iye hanzvadzi, imimi takubvunzai kuti muzukuru wenyu uyu wehanzvadzi yenyu baba wake ndiani? Matadza kuitadza kuziva kuti mwana wehanzvadzi yenyu
nhumbu yacho yomwana iyo nyangwe dei kuri kumasangoko mwana wacho ndokunze kwenyika here ndomuno muzimbabwe matadza kupaduza kuitika no Vakutangira pekuti 1 watambisira dare nguva 2 akataura chokwadi kana kuri kuti pasi pamera dziso pakatombokwira bhazi pachiya kuzotarisa ikoko pese macharges yese zvakunangana newe pana pati sikumanidzwa tibvuma asi tiri kuti pana pati iri mumusungo atiregedze tinodhonza naye saka anose uyu ndiye akamirira sarudhi yaka Rumwana nga vachitikwa kwa baba mune tikaji chihuru. Saka ndakatanga kukoshirana na baba ipapo. Saka ita kuti inini tigadzirirwe hondo dzakatanga ipapo nemunina wacho. Iri nyewe kuti ndiende kuna jamai. Dati titaure zvakataurira rudhi. Saita kuti uye kuno kana zvokwenda. Baba ipapo kana sekuti komisiye iye ndiye chakubirisira nyaya. Simudzire ipapo wasi. Baba ipapo. Ndakanetsa nemunin'ina wake ariko ndakarwana naye ndanosumbiswa kuno uyu exeni na mostaf mukomu wake varipurisa vakabva vadinga inini kuda kurwisa inini ndobva ndatiza vakaya pamba ndobva ndatiza vandapinda munhu ndobvasvika vabata baba ndovakwanza ndovatsemura bhladha negumba baba vaitamwe ndovaanibva vafa uyu vasungwa vaenda kujeri aenda kujeri uyu paakadzoka akatanga kudanana nehanzvadzi yangu iyaya achienderera mberi nyaya iyi mva yambonosvika kwahedman ukoko ndobva yambotaurataura ndobva vabuda muvillage avo ndobva vanogara kukapata muno vachitanzi tiri kushandira kuti tibhadhari chimina chakataurwa pahedman ndobva vabva kuyakuya ndobva vadzoka hamene zvakapesana nehanzvadzi yangu iyaya hanzvadzi yangu bvaaenda kugara kuna mukadzi aenda kuna mukaradzi ndobva azodzoka nemunin'ina waamai auya zvakabva hanzvadzi murishuwa zvinhu zvakaita sei zvakaitika ndini ndakakonzeresa shuwa kuti musvike pakunetsana nani nokana kuti mundaida kuti mi musungwi tisari tichisununguka pano pama saka ndavaina hanzvadzi ndiite sei ndiregerere paukama huri tienderere mberi indakwanisa kumubvunza ndakati iwewe shuwa waita zvakanaka wauya ndori mwana wapapa wangu handina pandingatinini kudai dai kuda kuziva kuti mwana wendewani andipindura pamberi paamai pana naamai 2 neni ndakanzi ashuwa mwana ndowani ndowa exe bva ipapo inini ndakabva ndangonyarara ndina kana chimwe chandakazotaura ndakabva ndangotanga kungoenderera mberi nehanzvadzi yangu tichimwirirana saka chokwadi chakazobuda pakushaya kwakaita baba vakuwadzwa nevakomana vava hanzvadzi achizouya kuti ndauya kutibatane sevhumwe rinoti pamba totsemuka mumba ndobva azouya atanga kufambira mberi sevhumwe sezvatinongoita kureva kuti ava ndisekura ndiri kupfaudza
Action, but I'm chaga, I see so fast Pamela see so, do show on a dimmy. Tabuchi Mana, what would you have to do action? Dimmy action, eh? What are this action? So, in any action, as I said, am my wife and a guy, no man of a joke, why you want to tell me, and put it a person among the right direction, direction. I'm sorry. I said, You are going to the Ujit. You don't know where they're from.
wati wewe nawa una kuyibuzwa andika andika ko kusati waziva nawo simba rokuzobvisa ukazowana zvino andika andika kupachita kuno yakaenda kuchida kuno kupedza sekuru ndopa pavakaramba kuti ndisaende kunobvunza mukomana uyu ini ndine kurache yokuda kuenda kuno uyu sekuru vachiramba pakukikisana kwataita koko ndipo vakakuvara gumbo kubvunza ndau yei yokunetsana kwavakaita ikoko ya ipapo tingaswera zvino tichipatsvaga hapana chinhu ende pari kuratidza kuti nyaya yawakanga usina kuziva ndoiri kutsanangurwa neu yaitonetsa nemwana nyaya yako yaizonetswana kuno ava vanga vari vadikika wambomuteerera here nyaya yataura iwe paataura achiti ndakasvika pakunetsana nemunin'ina wako wapabata here kuti yaiva nyaya yako handina kupabata wauna kupabata ndopa waifanirwa kubata nekuti ndopa pakuti akubvunza kuti uri kuziva here kuti nyaya yaukasvika unopindira yaiva nyaya yere ndokwakuchienda handi ipapo handina kupabata kuti atsangura kuti akanetsana nemunin'ina wangu nokuda kwenyaya yangu inini aripo aitaura nhasipemungosimudza roka tisinoziva kuti mune chokutaura here mune hama kani mune upawo tingazokuvhara pavanhu vairapa makamira sei imi ndimakanetsana neuyu hatisati tasvika kwamuri pakuti dai manga chatiri kunyanyotsvaga sterekika hatisi kunyanyotsvaga vari kuda kuti vakanetsana neuyu vari kusaidi kwouyu hatitika dai manga mauya muchiti action paakarovana neava tanga tiripo nondopari dare rese rino ndokwari kuda kunanga kunzwa kuti action akatifambisa seri kuti arwisane hanimababati saka ndopati panga pachibvunze saka inimi hanzi naaction handina kunzwa muchimuchi kuti makarovanira taka tichingokumbira kuti mungoriwainda padikidiki ipapo kuti pamakarovana imimi ne pakaitika botso handiti rangaririrei action anzwe tozopinda tosumbira pa imasoko yakabva kuhanzi yangu achitutura kuanga akuita kumbuzo kuti anhu vanzi ndini ndakanga ndatuma Maxwell kuti akudenhe ukamurova iwe tokusunga nekuti wazokupa puresha baba kuti tirambaniswe kutangana kwandirikuita nani naaction ngeweukasungwa iwe isu tosara toita zvatiri kuona chibata wakadaro wapanzwa pango uchibvunzwa negurukota kunzi ivo kwenyaya yaukasvika kupindira makanga vanetsa nei wapanzwa aiti ndapanzwa asi ndikukumbira kubvunza ipapo panopindirwa neni here kana kuti iye wacho akataurirwa izvozvo ndiyeoga anofanira kuzipupurira iwekeokapindira unopindira nhau idzausingazivi unoenda kuhondo usingazivi kuti ukugwira chii inini chandakakugogwisa vanhu munhu kungosvika kubvakubva padhoa apo svika munomatongorova vanhu pasina chinhu pasina nyaya handina kupindira ndiri pakurwisa uyo akarwisa achikwadza uyu ndopa ndakapindira ndichibvunza izvi zvokuti unanzvadzi yake vanga vaitana ndichatuma munyin'ina wake ndozokusungisa inini handizvizive but nyaya iyi ngatiendese kumberi ini ndaiona sekuti zvakaita nyaya haibva yanyanyobvuma sesadzi nyaya yedu ndiri kuona kuti iri kujeka zvakanaka mapupuriro aita babava nemapupuriro ari kuita murumoyo ndiri kuona kuti ipapa pane chokwadi murumoyo kana achinge nyaya iyi yaenda kuna changamiri iye airamba kuti haana chokwadi nayo ari kunyeperwa matanho ariko anotorwa uyeyu ndiani kodzero yekuzotora matanho achida kunyatsopruvha kuti nyaya iyi ndanyeperwa asi nyaya yake ndaiona kuti hapana nokuti muri kuona kuti iye haasi kuiramba haasi kuibvuma asi ari kuda wachonya kubereka mwana kuti achagona here kuburitsa muromo wezvatakaita regai ndibve kutaura ndichidai atiti iwe uri kutaura kuti ukabatiwa nhau yekubatiwa kwako hauna kuidudza wadudza nhau yekuchoka gumbo vakachoka gumbo vae chii chakazoitika mushure mokuchoka gumbo mushure mokukikirisana nawo iwe uri kuti kukikirisana nopamwe parutiiti kutoti iwe udorova ndokabaya munhu uri kunzwa wabaya munhu iwe ndo nhau yavakazosungwa kuti akonzeresa kuti munhu afe ndiani ndokunzi ndiwa kuvabatiwa panje iwe uri kuramba kupabuda asi nhau yavakanga uchida kuvhara ndo nhau yenhasi iyi yabuda nhasi iyi yokuti uyu akanga akakurongera nohanzvadzi kuti rairegai tingaswerere ndabona pakasunga maoko mazhinji pane vada kuti vaedze kutaura mamimuti taurai tizive vachitatu nyaya inaonsiko tinongoda muzvingano
Asi dambu zikupo ndoroti nyaya yaka kutoka kare. Sikutora kwa kutoka kare. Baba wako kutanga kukura. Kukura mbira umana wa. Asi nyaya yaka kutoka kare kumashuri. Nyaya yaka itumwa yaka ito umana kutumwa chetu. Iyo. Saka kamita kukone ya uramu. Nyaya yaka izi. Asi kutanga kukura kukambirwe. Nchoko. Kutanga kare chetu. Saka lenga hiti batatu mkuhi pejisa. Inyaya kuti semanzi mamba. Ati kukone chile kukone chile kukone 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 I'm going to go to the house. Kana kutaura kurwita nengu murumari papa. Zvipa chena zvinonzo kuti zvishova kuti nyaya iripo. Akarara na atete kana akaisa mwana atete murumari papa. Zvipa chena. Zvida asati akuna zvezvinonzi pasi pamera dziso kuti nyaya idzi kana dzakuzoya kwamambo dzinouya dzakaita sei asati akuzviziva. Ende atigone kumbonyora masamondo kumbonyora kuti ende munosevha action. Tinoto ngotanga tagara pasi semadzimambo nemasekereti tichitoiona nyaya iyi ndizvo iyi. Nyaya iyi haizotinetsa here mangwana. Asi taita netsvagurudzo dzedu. Tozochiti aiwa chiinyorai. Bvudzi inoita gutsikana kuti zvishuwa. Pane nyaya. Saka action nyaya iripo. Makuna kuna wakaita iwa zvitenderwe. Kutora atete hanzvadzi yababa. Zvikunzwika. Ndinonzi makuna kuna iwayo. Zvareva kuti iwo kana uchiona kuti hauna kutonga zvakanaka padare pangu kuri kutotaura kuti une kodzero rekuenda kwaunoda nokukwira dare unotenderwa asi zvanhasi wabatwa nezvekuti ukaita makunakuna tisingapedze nguva kana kurembesa tinoda mombe nemakunakuna neya kwamambo nemombe neya kumhondoro kwamambo mombe mbiri idzodzo zviri kudiwa zvekuzoti muchazoenda kunotetswa ropa muchazoenda sei zvokuti zvizikane munozozviita mudzinza maamega imomo. Asi chatiri kuda isusu tida kuchenura dunhu ramambo nezvawakaita wakasvibisa dunhu ramambo nezvawakaita pachivanhu chedu. Saka nyaya idzodzo dzikatinge dzatoi hatitombodzimira dzinoti dzitoitwa. Tine matambudziko akawanda ari kusangana nawo kuti hakuna mvura, mvura haisi kunaya, zvirwere zvakawanda zviri kuuya zviri kuburikidza nekuda kuti hatisi kuteedza tsika dzedu dzechivanhu. Vanhu vari kuregererwa vachitora neweukama ropa rimwe chete vanhu vachitorana. Saka ndati pari kudiwa mombe mbiri zvichidiwa zvinoya kwamambo. Masiya waichena tsangame. Newaichena. Zvinofamba zvakadaro waichena. Zvekuchenura. Chimina chamakaita ichocho munzvimbo madoti. Tine vanhu vakawanda vakauya vachitaurana nawe tatonzwa kuti ndozviriko. Saka tikuti pese pamunenge muchinetsana apa tichitoziva kudhara kuti nyaya iyi itoripo, mhosva iripo. Saka zvinoizvozvo tiri kuzvida mombe idzodzo mbiri tinopuwa masvondo mairi ekuti patichange tine dare redu svondo inouya tajamba inouya kuda mombe mbiri idzodzo newai tichenure chivanhu chedu nzvimbo yedu yawakasvibisa zvikunzwe chena tati kana usina kugutsikana kwekuenda kuriko unokwanisa kuti apiwe asi tati isusu takaona tunzi dzisina kudzapfuura usina zvawaita inoita kutuma vakomana vavanenge vakuuya. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.